kuita tinoti mutauri kuti ini kuti chichakaitika chakaitika chakudeso mama vanga vakaiti kuti tisare nayo iva chinobvusa so tichina chikoro ipapo saka maidi yaya yakabva yauya ari mafriends ayo one of those friends ange boyfriend yayo and then ne uyu mukomana ushu aive friend yemusikano uyu okay this guy ainzi Simbarashe I can't remember his name so vaya kudaro ndobva vapakudzwa chikafu ndobva vadya ndobva vaenda so mambakazodzoka ubva kuBotswana manje ndobva vatonditi mafamira kuti mwana wangu asisiri even kusikasika kuita mwana wangu zvese zvakabva zvatise zvachinja ndobva vatonditi huya tibokutarisa kuti hapana ndakambobate ndobva vanditarisa zvikanzi ane rabato and then mene ndobva ati no ngatimbomenisei kupi kukliniki and then the following ndiri bvatoenda kukliniki paya manesis ndobva toti mwana wenyu akabva tichibhara so zvatakutoita pana pesa achatomiri takuenda kupolice station yanga iri nepai ndobva toenda kupolice station ndobva tavasvika ndobva vataura nyaya vataura nyaya kudaro mapurisa ndobva toti huyeni mwana chikupi kupolice station timtore statement chibva ndatoenda paya ini chibva ndatobvunzwa nemapurisa kuti ko vakauya vakatanga nyaya vakauya ndivanani chibva ndataura kuti vakauya varume two ini semunhu angamborohwa namama wangu ndotaura chokwadi saka ndangoti there's no other option but kutoti ndivava vakomana so ndobva zvadaro ndobva mapurisa nobva ainvestigeta nyaya yacho ndobva vatsvaga mukomana havana vakubata mukomana direct but vakabata friend yemukomana friend yemukomana iyoyo havana kuibata direct havana kuya ses mapolice office vakabva vafona vakati toda bhero pakati pakati wasikana pakati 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 ndobva mukomana ndobva atoti pamuva ndauya chi vada bhero iye asikazivi kuti panga pane masefiti asiri muuniform vari musivi ndobva atobatwa mukomana pasaba the moment pakabatwa iye ndobva atoti inini handisi ndakaremba aitaura mukomana uya ndobva mapurisa vati no iwe handino explaina kupi kupolice station ndobva tosvika mukomana ndobva toti ini ndibvunzai friend yangu ani Simba Simba inobva afonerwa ndobva auya akatoya ega abvasvika paya police station paya ini chibva ndatonzi pavakomana bese vataisana ndechikumbira kuti unongedzere mukomana cheche ini chibva ndatokwidzwa pawindow chibva ndati vakomana bese rapa mukomana wacho ndi uyu chibva ndatomunongedzera Simba wacho direct ini ndakatora zita and including surname yacho ndatotaura ndakati kana ari kuno kwanogara kwakati kwanzobeka ndakatotaura for sure ndonzvimbo yaitogara ndobva mapurisa ndobva ati okay there's no problem ndobva mapurisa ndobva toendisa mberi ndobva zvadaro ndobva tatoenda zvazvanzi no courting tiri kuita muna august musi waaugust 2015 tabata mama ndobva ende Botswana ndobva azodzoka day before court mangwana achibva tamukira kucourt tatosvika mucourt pava pasina maloya tatsvika mucourt chibva tafesana mumwe ari muboxi make mumaboxi make achibva tangobvunzwa naloya kuti zvakafamba sei mukomana ndobva tichi inini mwana inomutorisa mwana wako but I don't know this girl ine niwo ndichibva ndangoti no ini ndangotoziva chii mukomana ushu I know this guy then mapurisa paindobva tichi sezvo zvatogona mwana tangotora chistatement seyo so for now weare going in jail for 18 angapiwa 20 ndobva bvisirwa 2 zvazvanzi 18 years saka ndakudzidzisa mashepi chani wati amai vavo vakakona ivo sisaguri kunyatsofamba kuna kuti wanga waita zvepabonde nasamwari aiwa ndandisina saka chii chaita kuti utadze kufamba ndandizivi ndetozvifambira but vaita vaitoti pave nechinji but inini ndandisangana chinji 99 but pavakazoenda futi kwadokta ka pakabuda medical report ichitaura kuti wakasangana nemunhu wechirwere but there was no one and it's all saka chawa decide manje kuti you decide kuti ndikandibude pachena chii chana decide kuti ndibude pachena because matangira akachamhakwara toonaka ndikambogara pasi ndikafunga kuti pamwe ihama dzemukomana dzofambira mwana wavo or what even pese panoita zvangu zvandaita ndaitanga kufunga kuti zvandiri kuita izvi what about that guy wanakaisa kujeri sa pese panandiri even aita chimbuchi chakanaka ndaito takuza nyaya pamberi kuti ini ndiri kufara ndiri kunze mbabside what about this guy vanakaendisa in prison ndonjengouya in mind every day each and every day ndonjengouya in mind